MHANDUwe akanaka tauya dzanyasi zuva rochimakummairi nopfumba mwedzi uno waiye Kurume. Firimu rao Jazeera riya raita kuparira vanhu mushishidi. George Charamba kureketa kuno ari kundoramba achindopaumba kureketa mapwapwa ache achireketa kuti wese wana kadzitape wari kuita basa rokuburitsa zvakabuриtsiwa ano Jazeera zvo kwai tichagokusungai togokuisai iko kujere mugodoka muchireketa naJobosikara. Pakaita kunyangariwa zvino zvari kuringisai pachena kutoti Jobosikara yu kutomisa hawo mujere kwekuti iwo wari kuda kuti agare mujere kuti zvakaita ndo zviri kuita kuti agare mujere. Pakaita kuoma ipapawo pokare niki mangwana ari kuitawo basa rokureketawo zvache zvaari kundofunga musoro wache aidi paribe kana chisvinu unosaya kuti wotetekera ani manje nokuti wese uyu ari kureketawo zvache uyu ari kureketawo zvache asi wese zviri kuratidza pachena kuti wabatiwa wari pakanyangara. Rekai tigoringa kuona kwazvinoperera. Timu pachedu ipapapa wagotanika pachena pokare kuti kwai Zimbabwe yagoreketa kuti yakatengesa goridhe rakashota kune goridhe rakareketiwa ano wokuDubai mugore 2021. WokuDubai wakagoreketa kuti wakatenga goridhe rakawanda pane rakareketiwa noZimbabwe nomari inoita mamiliyoni 295 $295 million pachirungu. Unobva wasaya kuti mari iyo yakagwendepi. Rekai tigone kuti pane vachareketa chire kana kuti paribe. Rashid Mahia anga ari kuendesiwa kudaro dzimhosva ipapa kwai mugore 2018 akambofunga nokuronga kuti vapirigure hurumende iripo kuibvisa pachigaro. Unobva wazvisaya. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi ukaona wakuvhundunura nyaya dza2018 kudari woziva kuti wabvira kare wachikusaira mhosva ende waroda kutongondoti ipapa wabva waite kumugwisa chaiko. Rekai tione kuti vanomubata chere kana kuti zvinoita zvakadini. Wamunangarwa nyasi wanga wariko kune inonzi Pastors for ED pokare noimwe sangano rinobatanidza makereke. Rekai tione kuti vanoperera wakaita sei ipapa. Asi zvimwe zvacho dai vanhu vaiziva waita kunyara chaiko. Asi panonetsa manje kana wari vega ndakusu paribe anonyara. Rekai tione kuti zvinopera zvakadini. Asi zvisvinuba izvozvi. Iwo wamunangarwa kwai wagoti iwo hurumende inofanira kuika vanhu watanhatu wobata ZANU-PF wakapfa mutsaona yondege yomugwagwa wachiti mugwagwa iyi yakaita kunyangaritsa ndo yakonzeresa kuti wapfe. Unobva wazvisaya asi kwakundoti heno peno ndo muitiro wawo kuti wabiyawo wanoaika zvakadandi. Asi kana wariwo mapato anopikisa aiwa kwai kadzionere kushamba komubodzi ipapapa paribe chizvinu. Rekai tione hedu kuti wanopera wakaita sei peno ndo kuti wakapfawo wazorore murugare. Temba Muriswa ipapa anga ari ndiye mumwe wanhu wari pamberi wari kuita kushamarara chaizvo kudanidzira manzwi makuru kuitira kuti kwai wanomirira mudare weparamende wapuwe mari dzokuti wagogare kunzvimbo dzavanoda muguta reHarare. Kwai ipapa hurumende iri kureka kugobhadhara kumahotera iko wanofanira kugara saka zvaakutokonzeresa kuti watadze kuita tuzvinu. Ipapa paribe agoziva kuti zvinombonyatsotekaira sei. Charamba takaringa hedu asi mugariro wache Temba yu kuti anoramba achindoti basi tikuda zvimwe anogutaba. Hino mabi angu kuti zvinopera musheshere ipapa. Tiri kudare reSenate ipapa nozuro nanyasi wari kuita kureketa akatomboka nyai nokukubana konzero panyaya yobumbiro romutemo itsva rikuda kubunziwa rinoringana nozvochikuita noapwere rinonzi pachirungu Child Justice Bill. Ipapa wamwe wagoreketa kuti tiri kuzvidaba nokuti ipapa zvaakutokonzeresa kuti wapwere waite kuita zvokusikinya tukono kwakanyanya nokuti wanobvumiwa kurohwa nezvimwe zvakadandando zvakaita kuoma. Asi wakaisa mutemo uyu wachiunza kuti ugopinziwa kudare reparamende wari kuringira kuti mutemo uyu unochengetedza kodzero dzowapwere zvisvinu zvichienderana nozvinoitiwa pasi rese. Rekai tione kuti ipapa zvinoita sei. Ticharamba takaringa.
Kwai izvezvi vanoita masitoro muguta raHarare vari kutandira, vari kuchema izvezvi nokuti vakunzi vagobhadhare mari inoita churu chibodzi shomari yekuAmerika. Rekai tione kuti vanozviita sei. Izvi zvareketiwa noZBC. Hino kuti chokwadi kana kuti manyepo kana kuti zviri kumbotekana sei, tinenge tichizokunyepai kana tazozvimbwa zvimwe. Kwai kuno mumwe abatiwa nemakore 27 pachirungu anonzi Davison Gomo. Kwai abatiwa aino zvinodhaka zvisingabvumiwi zviya. Kwai anga aino mutoriro unoita makirogiramu 20 pabodzipo nokirogiramu ribodzi nomazana 2 omagiramu ococaine. Pakaita kunyangariwa chaiko ipapa. Adai watoita kumupfikira kuseri chaiko azive zvaanoita kuti zvisvinuba izvi pasino zvinodhaka pasino zvinodhaka. Tiri kufarawo kunyepai kuti kwai basa rokuwaka dhamu rokunzvi kwai kumhera mojuru ratanda izvezvi. Kureketa kuno kwai dhamuri vari kuringira kuti wakaiita ndokuti rigobatsirai kuti guta roHarare riboye mvura yekumwa yakanaka yakawanda. Rekai tirambe takaringa ipapa asi tinoramba tichizvitenda dai zvatoenderera mberi shuwa. Hurumende yedu yakwanisa kuboya mari inoita mamiliyoni 123 omari yekuAmerika, 193 million pachirungu. Kwai mari iri kuda kugosenzesiwa kuti iwake makiriniki nozvipatara zviri munzvimbo dzakasiyana siyana. Kwai kuda kuwakiwa makiriniki opadunhu anoita 5 nozvipatara zvinotakura vanhu zvinokwanisa kuraritsa vanhu vanosvika 20 chaiwo kunzvimbo dzakasiyana siyana. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Kwai mabhangi ekuSouth Africa akasanganisira naAbsa naStandard Bank ndo akwanisa kuboya mari iyi kumhera kumapeto chaiko konyika kuti waiunze kuti hurumende ikone kuita basa iri. Basa iri richange richiitiwa nokambani yokuBritain inonzi NMS. Aiwa tinozvitenda tozvivera manja. Tindori munyaya dzakadandodzo ipapa woChina Energy waagoti iwo wari kuda kuti kana wakabvumiwa nehurumende nozesa wagoise masora anobata magetsi ozuva aye anobika churu chibodzi chomamiliyoni omawati 1000 megawatt pachirungu kudhamu roKariba. Waari kuti iwo wakaitsirikidza pamusoro pomvura yomukaribayo otanda hawo kubika magetsi chinyararire zvinoita zvakanaka. Rekai tione kuti hurumende nezvimwe vanozvibvuma chere kana kuti vanoramba. Apa tikundosvira kuti pareke kugweta wanoita chanja chopfene chokuda kubachiya. Tiringe dziri kuitika pasi rese. South Africa kwai yagoti iyo iri kuingidzira kugara kwevanhu wakange waisa mapepa yavo kuti wakumbire kuingidziwa pokare mvumo yekugara munyika. Pabodzi pono wakanga waisa wachiti wari kuda kuitiwa mawevha waye. Kwai ipapa wese wari kuisa mapepa yavo mwedzi uno uribe kupera ndo wega wari kubvumiwa kuti wazogara munyika kusvikira kupera kwegore, waribe kudzingiwa. Ipapa tiri kuramba tichiona kuti wokwedu wanenge watogwa nayo wajiwa nonyaya iyi nokuti wazhinji wanga waribe kuita zvokuisa mapepa kuti mawevha acho agobude. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Wokurusutu kwai ipapa ma-MP avo agotoita kureketa mundare reparamende yavo kuti wari kuda kubenhutsa kuti wauye kotora ivhu ravo muSouth Africa rakasotohwa naivo wachena. Rekai tione kuti vanoikona chire iyoyi kana kuti kundogwawo kuteya nzou unoriwa. Rekai tizvione. Ipapa Ian Khama wokuBotswana agoreketa kuti hurumende yache iri kutoda kumubata yogomuuraya yogomuita kuti paanobenhuka kubva kupoteri kwaariko abva andopfa. Ivo hurumende wati aiwaba tinozvidaba izvi zvisvinuba izvo zvekuurayana ndo hunhu hweduba. Hino kuti chokwadi nomanyepo ndochipi ticharamba takaringa kuti wanenge wachimboipedza sei. Ipapa pakaita kunyangariwa chaiko. Kuno wanhu wapfumbamwe wapona waribe kupfa muwadhirikirwa nomugodhi kuDRC.
tiri kuramba tichitenda kuti wabiyawo waita kumira chaiko wakachera nomanja hwii kuchera nozvimwe kusvikira waboya wabiyawo wakabva waburitsa wese. Tikuramba tichitenda asi kwaipapa zviri kuratidza pachena kuti migodhi iribe kurongeka zvinhu zvinofanira kunge zvakaitika pakaita kunyangariwa, asi tiri kuramba tichitenda kuti wararama. Kukinya nyaya yekuratidzira yakareketika naOdinga iya iri kuramba ichinderera mberi ipapa paribe chisvino. Rekai tigoona kuti wanoipedza seiko, nokuti wakuru wehurumende wari kutoita kusimba nokusimbisa chaiko kuti tiri kutoita zvatinoita kukwanisa ipapa kuvhiringidza vanhu kuti wareke kugoita zvokuratidzirazvo. Wamwewo wanoratidzira kwai wagotoenda kupurasira iye Uhuru Kenyatta zvikabva zvazviita manyongori ikweyo. Paribe chisvino. Idi rekai tigoona kuti wanoipedza sei kana kuti zvinenge zvichiita sei. Odingayu anenge achakaronetsa, dai aita mumwe aiwa aidipfama ache ozorora oziva kuti aiwa pangu ndasakura ndazunza. Kugana wazhinji wagoburika wari kutaura kuti America inoita zvokujairira vanhu kuti ichada kupa nyika yeGhana yese mamiriyoni anoita 100 basi omari yekuAmerica. Heno kuti zviri kumbotekaira sei. Isi tiri kundoti kana muri bekuwakumbira chero yawakundokupai, kana musingaide munondoiramba, asi kana mawakumbira chero yawandokupai iyo ndiyo yamunotakura, kwete kuti munoda kutoita kusarudza kutoreketa mapwapwa okuti iyi mari ishoma yakanyanya ita shoma. Imi kai dai wari wamwe waiziva kuti paribe chomahara pasi pano. Tiri ipapo zvedu, rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.